Marabha ane 3 months ari kuchipatara akazobuda. Asi ari kuchipatara kudaro hakuna kana akambouya. Kushamwari dzake dzese dzedhirama hapana akaona Marabha. Kusvika Marabha abude. Izvozvi hapana kana rumbouya kuzoona Marabha izvozvi. Torwarawo handisi fit, handisi bhoo. Rubatsiro kune muri Zimbabwe anokwanisa kundibatsirawo nditorwarawo. Haida ngobvunzawo voice renyu kuti mune input here since papa achingonzi mukoma havana kumbobvira vabatsirawo kana anything pana Marabha. Batsira chini? Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai pachannel yenyu ye263 times inokupai nyaya dzakasiyana siyana. Asi tiri kuno kuEpworth kuna mukoma Marabha. I think vazhinji munovaziva kubva kumakare kare kusvika iko zvino, asi vanga vambotinyarare zvavo panyaya yekuacta madrama inonziwo muchirungu macomedy dramas. Vaina mukoma kapfupi, saka tasvika tatimbovaona. Tinoziva kune marumors anga achingotenderera akasiyana siyana about nyaya dzamukoma Marabha. Saka ndofunga zvizhinji zvacho mukoma Marabha mukuvaona varipo vapenyu vatori fit. Saka ndofunga zvizhinji zvacho vachazvitaurira varivo vega. Nguva Marabha tinokukwanisai maita basa. Ndofunga wangotanga nekutaura nguva Marabha kumaviewers edu kuti ndiani anombonzi Marabha uye basa rekuacta makaritanga sei? Ndakaritanga chaziwa manje kurera ndakatanga basa namukoma kapfupi was takaritanga kudhara chokwadi vanhu vachiti mukoma Marabha wakafa asi ndiri mupenyu nakapfupiwo mupenyu. Yapi madrama amakaita nemukurumbira amuchiri kurangarira pari nhasi? Makaita namukoma kapfupi kurumbira nesikamwa nevana veZimbabwe. Notorious kapfupi, Jewish Mahalape, ndiwawa. Muchine zvamuri kurangarira here munganga muri mune zvamaiita amaJewish Mahalape nerinonzi Notorious? Muchiri kurangarira zvamaingoita panguva iyoyo zvakanakidza vanhu zvakanyanyisa? Ndokurangarira achirowa bhasikoro abva aburuka ndira Laston Murwerwa wekamutare. Wamaibata naye mazuva iwayo? Aiwa, ndipromota Laston Murwerwa. Muchiri kushanda naye promota, chii chakazoitika? Aiwa, mapromota aingouyawo si vanhu vaigona basa. Tinoziva iko makazosvika pakuti makazonyarara munyaya dzekunge muchinge muchiita basa rekuita madrama. Chii chakaita kuti muzonyarara mukoma Marabha? Ndakazomborwarawo nguva diki diki, nguva shoma shoma. Ko mukoma kapfupi toziva kuti ndo vamaishanda navo, toziva kuti mamuri kuti makazorwara vakange vachienderera mberi nekuacta madrama pamwe nenge vachiburitsawo mimhanzi yakasiyana siyana. Vanonge vachikutora iwe here kuti semunhu wamainge matanga mese muchiita zvemadrama izvi muchifadza muri yeZimbabwe kuti munge muchibata mese nongosimudzira navo sevanhu vanga vari vamwe chete? Mino kana mungada kungopa kahindi muri yeZimbabwe rimwe kana drama kana tingangoti rimwe chete amakaita nekuma inonzi short yaRonaldo.
short yaRonaldo. Mhuri yaZimbabwe ingaritarisira rini drama iyi? Next month. Toziva kuti pane vamwe makambva kutaura navo manje manguva yadarika shoma shoma iyoyi vatori venavo uchitiwa imimi zvinhu zvekuekta izvi makange makavhingidzwawo neutano kuti pane zvakakuvhiringidzai zvamaiti zvakakukanya unganyatsojekesa kuti chakanga chiri chii murwere wenyu amambotaura nezvamaizama kutsanangura kuti pane zvakakukanya kuti munge muchienderera mberi nebasa renyu range rakanaka kudaro? In short, ngatingoti ndakadifota. In short, makadifota? Kadifota chiko matibule. chii chakaita kuti musiye? Mafaro. Akufarisa. Amadifota nenyaya yemafaro. Mkuwa marabha. Yes. Toziva pane runyere kuporo kuti vamwe vari kuti hanzi hamusi kunzwawo zvakanaka muviri yenyu. Kana pane rubatsiro rwamungada kumhuri yeZimbabwe? Inini nditorwarawo handisi fit, handisi bhoo. Rubatsiro kune mhuri yeZimbabwe anokwanisa kundibatsirawo nditorwarawo. Mama, ndimuvaridza mwangu wamarabha zvakamirawo sei? Marabha anga achirwara. Marabha ane 3 months ari kuchipatara akazobuda, asi ari kuchipatara kudaro hakuna kana akambouya. Kushamwari dzake dzese dzedhirama hapana akauya kuona marabha kusvika marabha abude. Izvozvi hapana kana ari kumboya kuzoona marabha izvozvi. Ko mukoma vakashanda naye kubva achitotanga vari vese mukoma kapfupi havana kumboinge vachiuya here vachiisa rubatsiro nezvekusangana mukoma marabha? Marabha achirwara kapfupi hatina umuona, hapana kana rubatsiro rwaakaisa. Munin'ina wamarabha ndakauya ini ndakatoti bamunini chii chiri kuitika, svika ndikuri kudiwa mari kuchipatara. Ndikavati ko kapfupi mamufonera here? Zvikanzi kunyako kamufonera hana action, ende hatoite action ndozvatori, hapana kana chakamboitika. Vanhu vakamira namarabha vanhu kumba kwavo. Munin'ina wake ndiye akamira namarabha kubva aende kuchipatara abude. Nanhasi ndiye ari kuona kuti marabha adyei, marabha aita sei. Asi mukoma kapfupi vanozviziva ndo zviri kusangana naye? Kapfupi anotoziva kuti marabha ari kurwara, havambofoni nekuti akatoudzwa kunzi marabha ari kuita sei, ari kurwara, asi hapana kana action yaari kuita kana nanhasi haana kumbobvira akauya kuzoona mumwana. taida kungobvunzawo voice renyu kuti mune input here since papa achingonzi mukoma havana kumbobvira vabatsirawo kana anything pana marabha? Batsira chini? Akungobatsirawo nemari kana ngosangoenda kunovaonawo semunhu wamakatangawo naye pamaita zvemadhirama izvi? Kunzi akapa here? Aiwa, kufa havana kufa, tatonovaona variko but tava vachingotaurawo kuti hanzi mukoma havana kumbobatsirawo kana neanything. Saka taida kunzwa kuti ichokwadi here kwamuri. Munongoziva esi taida kunzwa masides ese kuti kana tikaonawo marabha akataurawo zvaanenge ataura toyo tonzwa kwamuriwo zveshuwa ichokwadi here kuti hamunonge kana kuti muri kuzviziva here kuti vari kurwara makambobatsirawo here kana kuti mari muzvura akati pamba asi ini ndikatadza kuzwawo nzi munhu ari kurwara vachitiigira zvinhu kuye ndikazomhanya chitiri kuchinyani kuti handina kukama naye. Saka ukasaudzwa iwe unoita sema imi munhu akushanda naye imobanzi hama dzake dzobva dzakuigira kuti munhu ari kurwara, saka munosvikawo sei